Ndokuchingamizai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chemazuva ose kunhai pastor. Semazuva ose tiri kupindura mibvunzo inenge yabvunzwa nehama dzedu imi vateereri maringe nebhaibheri. Nhasi pane mubvunzo wabvunzwa panapa, ndofunga uri kuteera. Pane imwe nyaya takambotaura mumashure maringe nekutamba. Takambotaura pana akanga akabvunza kuti zvinotenderwa here kutamba muchechi, takaitaura. Saka uyu wazouya wadzoka but uri neimwe angle. Regai ndiuverenge panapa. Unoti iyo, unai pastor, chitema here kuridza nekutamba nziyo dzenyika? Chitema here pastor kuridza nekutamba nziyo dzenyika? Which means munhu anogona kunge akagutsikana nemhinduro yatakambopa pakutanga maererano nekutamba muchechi. Saka akuti all right fine, kana ndichida hangu kuridza dzenyika nekudzitamba, chinganzi chitema futi here? Now muchidimbu ndoda kuti inini kana uchida kuridza nziyo any song, even kuzoitamba or whatever, but chimbotanga wazvibvunza kuti chinangwa cherwiyo irworwo ndechei, nyakuimba rwiyo urwu, what was his or her purpose, what was his or her objective? Because pamunoverenga mubhaibheri rinoisa pachena 3 or so very common and recurring objectives and mapurposes anogona kushandiswa nziyo to achieve in certain individuals. Chimwe chandira kutaura chechipiri ndechekuti nziyo dzese kana dzisati dzaiswa music padziri, mapoem, madetembo, any song, because unotanga wanyora mawords then you put the music into the words. So any song it's a poem. Kangobvisa music chete yato poem. Saka mugare mazviziva zvakare izvozvo. Saka regai nditange ndaverenga kuna Acts chapter 17 verse ya 28. Ndikaitengere pa 27. God did not that they should seek the Lord, if haply they might feel after him and find him, though he be not far. For in him we live and move and have our being, as certain also of your poets have said, for we are all his offspring. Saka Paul ari kutomeka argument yehuvepo hwaMwari nekusvikirika kwake kumunhu wose, and he is quoting a secular poet. Haasi kunombokota another biblical writer. Haana kuti sezvakataurwa naIsaiah kana zvakataurwa naJeremiah. Ari kutoti sezvakataurwa neumwe wevadetembi venyu. Andi mazona manje kureva kuti there are secular poems, there are secular songs that serve the purpose, dziri didactic, dzinotodzidzisa masocial morals, dzinototsiurawo umwe unhu hwakaipa hunoacceptiwa generally kunyange pasina bhaibheri kuti zvakaipa, dzinotokurudzirawo zvinhu zvakanaka muvanhu. There are certain songs dzinoseva izvozvo. Socially they are didactic, dzinotaura zvinhu zvinotogona kuumba vanhu nekuvaka vanhu. Paul panapa ari kutokota one of the musicians or one of the poets to drive home a point, kuburikidza nepfungwa dzakataurwa nanyanduri iyeye. Saka kutaura kwandaita kwekutanga kuti tanga wazvibvunza kuti purpose yerwiyo urwu nderwei. And kazhinji kacho muchaona kuti nziyo dziri didactic dzinouya dzine chinangwa chekudzidzisa kashoma kuwanzotambika zvinoita kuti vanhu vafunge kuti hausi mukristu. Kazhinji kacho nziyo dziri didactic dzinoappeal to the senses, hadzi appeal to the emotions or maybe to the feelings. Saka muchenjerere kuti nziyo futi dzine mapoka iwayo, kuti kune nziyo dzitori specifically meant kuti hautombonyatso kubatikana kuti mawedzi acho ari kumboti kudii, but muviri wako ndo une zvauri kuitwa. Koita dzimwe nziyo dzekuti sometimes you don't even move even a finger, but dzinenge dzichikubata pfungwa because mawords adzo ari kutaura newe kupfungwa. Saka unofanira kuzvicherechedza izvozvo zvakare. Kazhinji ma-social commentators nziyo dzavo dzavanonyora hadziwanzobata havi dzemiviri, but kune dzimwe nziyo dzinomutsa mazhauzani ehavi dzemiviri. Saka zvibvunze kuti what is the purpose of this song? Daniel chapter 3 verse 14 na15 kune dzimwe nziyo dzitori specifically meant to lead people into idolatry, nekuti dzikangoridzwa chete vanhu vauda kutonamata zvifananidzo. There are some songs that are specifically designed to achieve that effect. So mukaenda pana Daniel 3 verse 14 na15 inoti iyo, and Nebuchadnezzar said to them, is it true, Shadrach, Meshach and Abednego, that you do not serve my gods or worship the image of gold that I have set up? Now when you hear the sound of the horn, the flute, the zither, lyre, harp, pipes, and all kinds of music, if you are ready to fall down and worship the image I made, very good.
But if you do not worship it, you will be thrown immediately into a blazing furnace. Then what God will be able to rescue you from my hand? Saka nziyo dzakatodhizainwa apa naNebukadnezar dzaisunda vanhu kuti vanzwe vakuda kutopfugamira chidhori. Saka kune dzimwe nziyo dzakatodhizainwa kuti ukangoiteerera chete wakutopedzisira wakunamata zvimwe zvisiri Mwari. Mukaenda pana Numbers chapter 25 verse 1 and 2 pari kutaurwa nyaya yevana vaIsrael when they ended up worshiping Baal at Baal Peor and vakacommita serious sexual acts paBaal Peor paShittim because of the feast yanga iripo yanga ine music yaisuggesta towards sexual immorality. Saka dzimwe nziyo dzinotokutuma nyangwe wanga usina kuzviplana dzinokutuma kuti upesere wakufunga kuzadzikisa havi dzenyama maererano noupombwe. Dzinokutuma iwewo pachezvako kuti uzongonzwa kuda kutotsvaga umwe murume kana mukadzi ari padhuze mutoita upombwe mapedza mopepuka kuti maiwe taitei zvakonzerwa neeffect yesong nemusic yayo yawanga uchiteerera kwairi. Saka kana muri kuti nziyo dzenyika dzinouya dziri pairi, kune dzingori social dziri meant to instill certain social lessons to people, koita dziri secular dziri meant kuti at the end of the day unopedzisira wakunamata zvimwe zvinhu, unopedzisira even muviri wako wakuda kutocommita adultery, unopedzisira usakwanisi even kutorumbidza Mwari, unopedzisira even mafungiro ako chaiwo akanganisika, you are no longer sober and as upright as you ought to be. Saka zviri kwauri semuKristu manje against Christ's warning that musada nyika nezviri mairi. Because ndo zvakazotaura Jesu Kristu manje through John in 1 John chapter 2, do not love the world and the things of the world. Saka wana uchifarira stereke nziyo dzenyika dzinosimudza havi dzenyama, panotori nedambudziko. Paul anoti Demas akandisiya nekuti akada zvenyika ino. Unopedzisira wabva pana Mwari kana ukanyanya kuda stereke zvinhu zvenyika, because zvakadesignwa kubvisa vanhu pana Mwari, ndosaka zvichinzi zvenyika. So you make your own decision whom you want to serve and to worship and to follow. Is it God or the God of this world? Kana kuti unoda zvenyika ino, you cannot mix those two. So let us be very, very careful. Certain things we tend to justify because tinozvifarira, tinozvida, but chokwadi chaicho zvizhinji zvezvinoitika kuindustry yemusic zvinobvisa vanhu pana Mwari. So you really need to ask yourself, what is the reason, what is the purpose? Ini ndoda kuachivhei pandiri kutamba mumhanzi uyu, nekatambiro kacho ndoda kudii kuti zvigonzi kudii. Ndofunga tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.